Muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions itandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Regai tipinde munyaya yekutanga. Vatete, ndaishandawo basa rangu pane rimwe bhanka ndiine chinzvimbo chakanaka zvakare uye ndainge ndichitovawo nehofisi yangu zvakare. Vana vangu vaitodzidzawo kuzvikoro zvepamusoro-soro. Upenyu hwaitoendeka. Nhamo ndainge ndisingaizivi. Nhamo ndaitonzwira kunext door kuti kune zvinhu zvinonzi vashota mumba. Fridge yangu yagara yakazara kuti pamu vatete nezvekudya. Kana iri mari, kana iri nyama taitova nedeep freezer yaigara yakazara kusvika pamusoro. Basa rangu rakazongopera all of a sudden. Pauya mutungamiriri mutsva akatiudza kuti umwe neumwe muvhimi anovhima nembwa dzake. Mukuru wedu zvaizama kureva ndezvekuti isu tanga tisiri imbwa, aizotsvaka imbwa dzake dzanenge ajairana nadzo. Takapiwa mapakeji edu asi mari yacho yainge isina kumbowanda zvinoshamisira. Mudzimai wangu akabva akokwa neshamwari dzake kuenda kuNew Zealand. Akanikonvinza kuti aida kunowedzera mabhuku asi aizodzoka hake. Semunhu ainge asina kujaira nhamo, ndakamunzwisisa kwakumuti aende hake anowedzera mabhuku. Handina kuziva kuti that was the last time andaizoona mukadzi wangu physically. First days achangosvika taimboitawo mavideo calls dzamara communication yazongofa. Iniwo kumusha nhamo yange yapfunya tsero baba pangu. Upenyu hwandaimborarama nekwainge kuenda life zvainge zvopesana. So umwe musi ndakagara mumota ndichigaya hangu ndakasangana neposa remunhu aiti anopfumisa vanhu nezvinhu zvakasiyana siyana. Ndakatora namba yemuprofita aigara kumbare. Ndakachaya runhare akanditi aiveko hangoshande musi wechina chete. Vatete ndaizoenda ini upenyu hwandairarama hwaisava hwangu zvamuchose. Ndakaenda kun'anga ndokutoona paitobuda vanhu vakatosvika. Vatete mukana wangu wakasvika wekupinda. N'anga yakanditaza kamwe chete ikadzungudza musoro ikati ndaifanira kudzokera kuupenyu hwangu hwakare. Ndizvo zvandaida chaizvo. N'anga yakanditi ndiende musango ndinotsvaka tsvina yemunhu iri fresh ndigouya nayo kun'anga. Apa sekenge vandiomesera tsvina yemunhu ndaizoiwana pai zvaireva kuti ndaifanira kumboita basa rekutsvaka tsvina yemunhu mutusango. Pedyo nepandaigara paive nekasango kaifamba nevanhu vachigurira kuenda kune imwe location. Ndaizofamba nenzira iyoyo. Ndakaiwana tsvina yakaita kuronda. Ndikatarisa kurudyi ndikatarisa kuruboshwe mberi neshure kuda kutarisa kuti hapana ainge andiona here. Ndakainhonga one tsvina ndikaisa muchipurasitiki. Ndaisazopedza nguva ndaizodzokera kumbare nekukasika. N'anga iya yakasvika ikasanganisa tsvina iya nemushonga vakanditi ndirege iome. Paya painenge yava kuita mafufu kuoma ndonorasa panopfuura vanhu vakawanda ndosiya zvakadaro. Hapana kupera nguva yakareba ndakatanga kuita mari svino. Madhiri aimbonditiza aingouya kwandiri achiwira mumaoko angu slow but sure. Ndakatanga kusimuka kuita munhu pavanhu. Asi kuita mari kwangu kwakava nedambudziko guru. Ndakati umwe musi ndiri kumachills ndakanzi neumwe murume asi mukoma makarohwa nemudumbu kani. Ndikabvunza kuti nemakai ainge adaro zvikanzi hapana hapo kungobvunzawo. Second time around ndakapamwa musikana lift kwakumuona achivhara mhino yake. Ndikabvunza kuti akachidzwa nei. Kwakunditi mumota mangu muri kuita senge mune munhu aita tsvina iri fresh. Ndakazoziva kuti ainwa tsvina iri fresh ndini. Vatete mari zvangu ndinayo asi zvekuzofamba ndichinwa tsvina zviri kundishungurudza. Nekuda kwaizvozvo ndava nelow self esteem. Ndakungogara ndiri mumba ndinofila kunge ndikaenda pane vanhu vanenge vakufila uncomfortable. Chero ini kuti ndikati nditewo girlfriend relationship yacho haimboiti 2 weeks nenge yatodhakwa. Vatete mukadzi wangu ndakanzwa kuti akachata nemurungu. Ndiwo upenyu hwangu uhu. Ndiri kufunga kuti mushonga wakasanganiswa netsvina yemunhu ndiwo uri kukonzeresa zvese izvi. Yeah. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete Glory makadi please hide ID. Ndainge ndakawanikwa netype yaJonas yekuti haidi kuona kana kupfuurwa nedhirezi. Ndakambofunga kupfeka mabhegi angu kuti ndidzokere kumba asi ndaiti kana ndikagaya vakadzi vakawanda kudarika varume. Ndaibva ndati vhuruvata semukadzi weRhine. Ndaifunga kuti ndisiye musha ndinoita side chick yemarried men. Zvaindishupa kwazvo. Saka ndakazoita decision yekuti hakuna mvura isina datya, hakuna mutunhu usina mago. Asi Jonas uyu ndaizoziva zvekuita naye. Ndaizomupfuwira kuti avhunike, adzikame chokwadi nevana vatatu ndinopfeka ndichiti ndiri kuendepi. So ndakaenda kune imwe n'anga ikandipa mushonga ikati ndinotenga nyama kusiraha chero.
kana ndatenga nyama iyi vatete ndosanganisa nemushonga wandainge ndapiwa ndobva ndaipfeka nyama iya. Kana ndapedza kuipfeka ndoibika ndopa Jonas aizoteerera zvandinoda. Ini vatete ndakaita sekudaro. Yaitova nguva yeholiday kuti ndimeke sure kuti Jonas ndiye achadya chikafu ichi. Ndainge ndatengera vana vangu matomonyongo nice pizza, machips, zvinhu zvavanofarira ivo vana. Vatete after ndamarineta nyama yangu nice ndakabvunza Jonas kuti aiuya kumba nguvai. Akanditi aizosvika kuma2. Ndikati ko zvakaipei kuti ndimhanye pamagirosa aiva pedyo neni ndinotenga doro rinotonherera kuti Jonas awane kudzikisa doro zvakanaka uye kuti mishonga inyatsoshanda. Handina kumboita nguva yakareba ndaenda kumagirosa ndakasvikwa nababa tezvara vachidya musi wokupedzisira wesadza. Hanzi amai maita senge mafemera. Ndamukira mabhazi ekuma2 zvino mudumbu mange movira. Hanzi ende vana wakavatrena mushe vasvika vondipa chikafu. Unozwa ndakaperera. Dai ndine mapowers ekurutsisa munhu ndairutsisa, asi mapowers ndiwo handisina. Hapana kupera mazuva tezvara vakatanga kuteverana neni. Teki yacho ndava kutya kuti zvichaenda nepapo. Ko vakandibata chibharo. Ndakaudza Jonas kuti dai baba vadzokera kumusha akati ndati vauye ndimbovarambisa gumbo ravari kuchema naro. Unoziva ndati vamuranda pamusha pangu ndakuswera ndakagara panze ndopinda mumba kana vana vadzoka kumaleseni. Ndava kutya kuti zvinoenda nepapo. Zvacho zvinombonakidza zvinoti kusekesa zvinoti kuisa tsitsi. Aiwa baba vacho ndatoseka. Alright. Koyo mvura unoshanda pamunhu here? Asiri, and I don't know. I thought it's like custom made. Unenge wakaita mvura especially for this person. Saka uya kahla unoshanda. Zvinokwai tezvara vakarya. Ivo vana vacho here vakangwara ndozvoita vana vangu vane vatosvika kuti sekuru you want food. Votovaisira chikafu. Zvino unowadii pakadaro. Alright, regai tipinde. Did I read this one? I think I read this one. Okay, regai tipinde munyaya inotevera kubata kwasekuru. Tete makadii isakakura tichichengetwa nambuya mai vaamai. Taigara nasekuru nambuya ndaingova gogo's girl zvekutodaro. Saka mbuya vakazorwara vaita growth mudumbu ende vaifanira kurapwa kuSouth Africa. Vakabva vainda vachinorapwa. Amai vangu vakanga vane munin'ina wavo akaita vana vake vanga vakaenzana neni. Umwe wacho anga ari mudiki kwandiri ne1 year. Umwe anga ari muhombe ne2 years kwandiri. So mukusara kwatakaita vaiti at least handisi kusara nemunhu wechirume ndingori ndega. Saka vakandidaidzira vana vamainini vangu ivavo tichigara pamba zvakanaka. So mwana wamainini vangu muhombe wacho ane zvinhu zvakanga anazvo. Tingati akanga asina kusununguka, ainge ari munhu ane mamudzi. Taigona kuswera zvakanaka asi pasina time munhu anenge angoti kwindi. Taiti tikaenda kumba kwavo kuholiday, munhu aigona kupepuka pakati peusiku achivhara door kuita kunge munhu akagarwa achiti ndikuona mbuya vangu vakondidedza vachiti hande achireva mai vababa vake vanga vakashaya. I remember mbuya vake vakashaya but vaibata zvisingaiti, vaita zvemushonga saka vaida muzukuru wavo zvisingaiti. Vakatosvika pakumupa zita ravo. Saka pakashaya mbuya vake akatanga kuita zvinhu zviri fani sekuti tiri kutamba wotoona munhu akuchemba ukamubvunza aingoti hapana kusvika ambodaidzwa namwe mbuya next door vachiti kuda mwana akabatwa chibharo but aingoti hapana. So this other day takasara sevana taigara mu2 rooms taiwaridza pasi takurara taingova vana 3 sekuru vari mubedroom mavo. Saka ini ndaive ndine mavato saka ndaiswa kumacheto. Taitova vana zvekuma grade 5. Then tarara mukuru aisada kurara pakati achiti handidi kurara ndichifemerwa. Saka munin'ina wacho ndiye anga akarara pakati. Sekuru vakabva vamuka vakauya nekuzasi kwemakumbo edu. Inini sekuru ndakangokura nchinzwa kuti vanobata even now ndozvinzwa but ndinongovarambira semunhu akandichengeta. Vakabva vauya vasina kupfeka. Ndakanga ndakarara but ndakapatika. Ndikatoona sekuru zvavari. Vakabva vauya nekumakumbo edu. Vakavhura page reumwe cousin sister yangu. Ameno zvavaitaura vasingaburitsi voice vachita kunge vaitaura vachivhura pendi ravo. Saka ndakanzwa ruoko runodziya ruchindibata pendi rangu. Ndikabva ndarubata ruoko ruya. Ndikabva ndarega ndichida kuona kuti chii. But ndaita kunge munhu akarara but ndisina ndichiita zvekudongorera. Vakabva vabata cousin sister yangu umwe wacho mumbe. Pane zvavakamuita zvekuti vakataura zvavakataura vakapfekedzera meno zvii. Vakabva vazunza maoko avo pasi vakabva vaenda kubedroom kwavo. Vainge vane katochi kepafoni malights akadzimwa. Takati zvichiitika izvozvo mangwana acho cousin sister yangu akangomuka ari mamudzi ake akabva aenda kuchikoro akadzoka. Masikati akabva ati akuda kuenda kumba akabva aenda but hatina kunzwa kuti chii chakaitika kwaari. Hana kukwanisawo kuexplaina. Cousin sister yangu yeye akura ari kuma 27
asati amitiswa, asati ane mwana. Kubva pakaitika zvakaitika zviya, asati ndambomunzwa kuti ane mukomana kana kuposta mukomana andisati. So ndine dzimwe nguva dzandinofunga zvekuti ndenge ndichida kutaura naye ndimuudze zvinhu zvakaitika kwatiri tiri vana, but pamwe I once sent a friend request akabva andibloka. Dzimwe nguva ndinozvibvunza ndakamutadzirei. Zvinhu zvakaitika ndini ndakazviona, iye haana chaakaona. I'm 100% sure because vanga vakarara vari flat, of which that time tanga tiri vana vadiki zvekuti taisaziva of anything. But what I know is sekuru pane zvavakaisa pana cousin sister vangu ameno, iye kuti ataure naye hadi. Ndakatombofunga kumutsvaga ndimuudze kuti pane zvakaitika kwaari, maybe ndizvo zvikumushaisa vakomana and kuti aroore. Oh, it's a choice, but I'm sure pane chakaitwa paari chikukanganisa life yake till now. Ya, zvinhu zvacho zvakaoma. Tanzwa nyaya iyi. Pane paataura kuti takatongonzwawo kuti sekuru vanobata-bata, asi ndisekuru vangu. Vele everyone will be in denial zve. Itori denial, but you saw sekuru doing something that was strange. Alright, andisi pakuti the reason why ari kushaya mukomana ndesekuru. But iwe sasekuru unenge uchitsvake mapendi evana usiku. Wakashama. Uchiisa zvinhu muvana. Alright, tomboti ndoza kuti most of you be like, haisi witchcraft. Alright, tongoti haisi witchcraft. It's abuse. Unobatire maparts evana. Why would you do that? Ndoza kuti most of you guys, even vana dating muchigesa vana munototi, sisi chigesa pipi yako, you don't even want to touch mwana's pipi because uri murume, and I said opposite sex and what you don't want even to defile mwana uchimubata. Handiti even though I know kuti kumugezesa unoto avoid. Saka iwati mo sekuru unochimuka usiku usina kupfeka une tochi uchipfekera zvinhu muvana kuti zviite sei. Vana venyu guys, kana muchita zvinhu zvemushonga hamuhli one thing about witchcraft, you don't hapana exemption, you don't exempt kuti mwana wangu kuti mwana wangu. I know grandparents as vanhu vanoda vazukuru vavo, asi ndinokuhlai. Alright, manga muchiziva here kuti more than 60% yevanhu vanoona pachannel pano havana kusubscribe. Pamwe ndiwe one of those people. Nasi ndauya kuti ndizongokurangaridzai kuti pane kabhatani kakanzi subscribe kered kaya. It's for free. Kungoitira kuti next time patinoposta video papa munobva matowana notification and you won't miss. Okay, makadii tete, ndokubva kunoona video renyu kuYouTube remwana anga achicomplaina kuti baba vake vari absent. Tete kune vanhu vari wicked kunzoko. Zvekuti ndakazosvika pakuzvitambira kuti it is what it is, as long as Mwari vachikwanisa kundichengeta. Indakachengetwa kumhuri yaNamai. Baba vangu vaingonzi vakapomerwa umwe murume asiri muridzi wenhumbu. Ivo vaiziva havo because ndichikura vakatondiudza baba vangu chaivo. Ndaitoratidzwa mapictures. So baba vangu chaivo munhu ane mari havana chavanoshaya pane zvese. Baba vangu vaitoziva kuti vane mwana. I remember ndiri form 1 takaenda kunovaona. Zvaionekwa kuti ndiri photocopy yababa. He promised to change. Matariro aita mama, I understand why vakazopa umwe murume mwana asiri wake. Baba vangu ivavo havana chavakanditira kubva ndiri mwana. Vakangotenga foni netuyembe. Munhu yakaomera, not kuti havana mari, vanenge vanayo. Izvezvi I'm turning 26. Ndichikura ndaivatsvaka pamaFacebook nekuti ndaiziva zita nesurname. Vaingotaura newe zvenguva iyoyo, ukarega kuvatanga havatauri newe. So ndakazokumbira kuita ma-DNA test navo because indanga ndiri confused. Vaya vainzi baba vangu vaya vakapomerwa mimba isiri yavo. I remember ndiri grade 7 sacrifice kunditorisa birth nemukadzi wavo nekuti ndaisakwanisa kunyora grade 7 pasina birth. So ndakavakumbira nekuti ndakanga ndisina imwe option. Stepfather vaya vainzi ndivo baba vangu. Ndaiti chero ndikada kuvaona zvinenge zviri zve2 minutes nekuti vaigara vakadhakwa. Pandakazoenda kuma-DNA test ndipo maresults paakabuda achiratidza kuti baba vangu chaivo apa ndanga ndatokura. That was 2 years back. Saka I thought my father was going to change nekuti vanga vakuziva kuti ndiri mwana wavo, kuti maybe he was scared kushandisa mari dzavo nekuti vaiti handizi mwana wavo. For now my father is in the UK living his best life. Mukadzi wavo ari kuno kuSouth Africa, vane vana vavo 6, indobva ndaita wechi7. But problem yavepo, since baba vangu vaiziva kuti ndiri mwana wavo, he only introduced me to one relatives. The rest they don't know me, including his wife. On my birthday unenge uchitarisawo kuti vachakuposta sezvavanoita vamwe vana vavo, but he doesn't. Vanongonyora message kuWhatsApp obva vanyarara. This is the time I called him ndichichema zvinhu zvakandiomera. Ndapererwa ndisina wekuudza because ndakakura ndiri mwana 1 ndisina anondibatsira. Ndikarega kuzvibatsira ndotorara nenzara nemwana wangu nekuti ndakazoita
mwana. Kuna baba vangu ndotoita zvokukumbira mari kwavari, but haiuyi. Pandinenge ndakumbira inotora mwedzi wose, mari inotumirwa, it's like $10 or $15. Mungati I'm complaining too much, but inenge iri shoma. The other thing, havadi kunzwa kuti ndine mukomana. Vakafona ndikasadavira vanobva vati, Matanga kamusikanzwa henyu. Vanoita unge he blames me kuva nemwana kwandakaita. Vanofona chero pakati peusiku nevideo call. Ndikarega kudara zvonzi, muri kumabhawa. Ndakazobvunza kuti asi makanzwa kuti I'm stripper, ndichitaura out of anger. The way yacho yavanondichengera nayo ka kuita unge ndiri mukadzi wavo. Yes, he's trying to protect me, but it's too much. The way yavanotaura neni is just weird. Pavanofona nevideo call vanoti, I want to talk to you, please switch on your lights. Where are you? Apa ini I'm living with this other guy. He's a loving person, anondibatsira pane zvakawanda, and he's promising kuroora. But nyaya yekuti baba vangu vanondichengera, ndakasvika pakuvavanzira kuti ndogara nemurume, because from the first day ratakaenda kuma DNA munhu anga asingadi kunzwa kuti ndine boyfriend. I remember this other day I posted this guy wandogara naye, just appreciating him. Vakandifonera vachipopota vachiratidza kuti he's not happy about the relationship. That's when I started hiding it. Zviya zvekuti vana baba vanovenga vana vavo zviriko. And what I have noticed about this man, vanondichengera, but on the other hand he hates me. Ndotozvona hangu. Ndakatoresa passport nemurume wandiri kugara naye, tiri kugara zvakanaka. Akandiendesa kuchikoro officially ndanga ndakagumira form 1, but murume wandinaye akakwanisa kundiendesa kuzvimakosi. Now ndakuitawo something zviri nane, mabasa emaoko, but baba vangu havana shungu neni. Ndaifunga kuti pa2 years dzavandiziva vachaita kuti ndive recognize kumba kwavo, okuti ndinopembererwa mumusha, but ivo vanondihaida. If I comment kuFacebook kwavo, vanotodilita comment yangu kuti havadi vanhu vazive kuti ndiriko. Apa vanogara vachitaura kuti ucharoorwa rini, kuratidza kuti mari yacho ndivo vakuda kuidya. Ndakazovaudza kuti it's not like manga musingazivi kuti ndiriko, but maitadza kundichengeta. Munhu uyo anoda zvemajokes, vakafona vanenge vachingoti, I want to see what you are wearing mazuva ano, uita nice body. Usaita chidumbu, why are you wearing a crop top? Mazuva ano ukuita makaro. Those kind of comments. So ndashaya kuti what kind of a father is he? Ini chete ndinoshuvira kuti Mwari vakandipa mari, ndoda kuvashuta makumbo vagare pasi, zvinhu zvavo zvese zvipere, because ndikuona kuti ndini ndikushandiswa kuti vaite mari. Ndoshuvira vagare pauche. Ndakatombovaudza kuti musi wamunonzi magara pauche, I'll celebrate. Ndokutorai ndogara nemi, chero chikafu handikupei, because chero mari yavakandibatsira pa2 years idzodzo haisviki 1,000 rand. He mocks me. Chero ndikavati taurai nemwana, vanoti kamwana kako kemusango ako kagora. Vachidaro mwana wangu, I wish dai vafa. Zviri nani kuti ndinzi handina baba. Ndiri munhu wekuti handina kukura panzvimbo 1 ende handina kuwana love. All thanks to my stepfather who raised me kusvika pavakakwanisa. Vaita zvemagirlfriends avo, but havana kumbobvira vada kuita zvinhu zvinonyatsira pandiri. He raised me like my father. Chero izvezvi vanofona checking up on me. Stepfather vangu, I wish him well kwavari koko. Vakazosiyana havo namai vangu, but vaizama kundichengeta, making sure kuti ndadya. Dzimwe nguva mai vari kubasa, taitorara mu1 room nababa vangu ivava. Inini ndaitova childish. Pambacho ndaigona kubatwa nehope ndiri mutabhu, votouya vondimutsa. Havanambobvira vataura zvenyadzi kwandiri, because vaiziva kuti ndiri mwana wavo. Ndikada kutaura nezvastepfather vangu kuna baba vangu, vandotaura zvinhu zvakaipa pamusoro pavo, pane kuti appreciate kuti stepfather vakandichengeta. Ndinoti kuna nababa dai vachengetawo vana vavo. Ini hangu nditori neanger towards baba vangu, zvekuti chero ndikanzi ndabvisirwa ndichavapa cold shoulder. Ndovabvunza kuti mauya kuzodii, ndovati vatore mari yavakandichengeta nayo vobva vaenda, nekuti upenyu hwandakararama tete hwanga hwakaoma. Ndakapotsa ndarepiwa paform 1 chaipo, ndanga ndakuenda kubasa. I had to help my stepfather because mai vangu vaisashanda by that time. Kana kune vana baba vakateerera dai vachengetawo vana vavo. Ini ndinotonamata baba vangu vaite chirema kuti vagare vachichema sezvandaita. Ndine enga tete, handinambobvira ndapiwa rudo rwemubereki. Ini ndakazowana munhu akakwanisa kundikoshesa upenyu, murume wandinaye izvezvi. Right. There's a lot of things. Changondishamisa ndechekuti hanzi changondishamisa ndechekuti baba vanoti une nice body, uri kuita makaro. Tendera ndiri kuona, he's not a good father. What kind of father does that? Motaura zvemakaro emwana, hamwana maboundary, vanochengera. Uri kuona kuti vanokomenta pabhondi voti makaro akakanaka, vapedza havadi kuti munhu anyengwe. Vanochengera. Why vachengera mwana? Pane zvimwe zvavasiri kutiudza.
what is he doing nevana. Pana baba vanoshamisa. Pane munhu wandinoziva po pano pachanepo nababa vake vaida kurara naye vachiti hei ndoda phela zame plan phela hayi soenza kawani baba vachida kuvata nemwana because ivo vane zvavaita vaitotaura kuti aiwa wena vhele niwe olezibusiso. Remember mafirst born osana achinzi ndivo vane zvikomborero so kwaindoda kuti vapinze nhengo yavo muchinhu chemwana kuti vatore zvikomborero izvozvo. Imika nyika yatorarama inohlisa ngati let's repent ngatisiyei zvitadzo because marazuva atakurarama haana kunaka. Vanhu vanoita zvinhu zviri wedi. Unoita chinhu nemwana wako uchikomenda kuti garo. Saka kana vachikomenda kuti garo rako, what else does he think about you zvavasiri kutaura? Iwo sababa unotomboona magaro. Ini ndoziva kuti vana baba akauti ini as a parent chero mwana wangu akakura sei, I see a baby in that person. I don't see him here as a woman kana kuti ane mahips anawo mahips but I don't see that. I just see a child. Just see a child. But baba vari kutoona kuda kuzvidlira nyama. Muri vanhu vakaita sei svodai. Vana baba vose vari kuzviita kuti vana mai vanoadmire vanakomana svodai. Muri vanhu vakaita sei. Zita rangu ndinonzi I'm 28 years old. Ndine mwana 1 mukomana. Ndiri kudawo kutaura nyaya yangu yakatangira mumarriage. Ndakakura ndiri musikana ari healthy ndisina kana panorwadza. Nhau yakatangira mumarriage. Ndakaroorwa ndikabvisirwa ndikagara 2 years ndisina mwana. Ndaingoti Mwari vachandipa. Ndakazoita nhumbu handina kuziva kuti mukomana akandiroora aisafanirwa kubata mwana. Ndakatanga kurwara. Pandaiudza vabereki vaiti inhumbu ndozvainoita. Ndairwara like munhu ari kuitwa haunted. Muzviroto ndairota ndichitongerwa rufu. Zvaindinetsa because I was married nemwana wamufundisi. So amai vake vakabva vatondivenga. But I could not understand nokuti I was expecting kuti vafare nokuti ndatakura muzukuru wavo. Rimwe zuva ndakapa testimony ndichitenda Mwari about the baby boy ari mudumbu. Ndakashambisika amai vemukomana kubata mic kutaura kuti hazvina basa kuita nhumbu. Usadadira vanhu. Usina kumubata unogona kufa tikafanana. Handina kuzviisa musoro. Nhumbu yakarwadza. I faced my challenges kuchipatara nemwana asi Mwari vakaita kuti ndimubate mwana. Maproblems akatanga kuwanda marriage kusvika tasiyana nemurume. Nhau yakasara ichindinetsa kurwara kwandaiita ndine nhumbu hakuna kupera. It became worse but ndabara I tried kuudza vabereki. They didn't believe me until I told my sister ari kuSouth Africa. She sent money ndikaenda kuSouth Africa. Ndakati ndichisvika sanhasi tomorrow ndakabva ndadona ndiyezi. Ndakabva ndatonhora muviri apa ndaiyamwisa mwana aiyamwa. Sister yangu akati ndakaita 7 days ndakarara ndichifemera kure kure. So, kwakangouya mapostori handina kumuka. Kwakauya pastor hapana chakafamba. Vakazoenda kuchivanhu vakaita zvavakaita ndikamuka. Ndiko kumuka kwangu. Vakataura kuti inhau yekuti I was married kune vanhu vecult. Munhu wandaibarira mwana hafaniri kubata mwana. So between me and my child one aifanira kufa. So church iri satanic. So satanic church ya ex-husband had been hating me spiritually. Ndo pane nyaya yangu. Ndiri kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Ndatambura. Ndinorwara almost every day. Spiritual sickness kuenda kuchipatara. Hapana chinoonekwa but I'm in pain every day because ndakabreaka mhiko dzecult ikwa ex-husband. Zviri kunzi pose pandofamba I must pay with my life pazvinhu zvandisingazivi. Ndaingova muroorwa ndakuiswa munhau yandisingazivi ndokumbirawo help. My life is at stake. I don't know what to do. Saka ndiyo nyaya iripo iyi. Veduweka mhuri dzatinoroorwa madziri munenge mune zvinhu zvakawanda zvinohlisa. Saka Heidi, I'm going to inbox you. There's no problem too big that God cannot solve. Handiti Jesu na Satan hazvisangani. Pana Jesu chaipo chaipo Satan hagari. You need to find the Lord. You need the Lord. Right. Regai tipinde munyaya inotevera. Makaditete nemi vedare. Zita rangu ndinonzi My Day. Uye ndiri musikana ane 28 years. Ndisati ndatanga kutsanangura nyaya yangu ndoda kungoti vedwe dzimwe nguva the people who smile the brightest are carrying the darkest secret. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakakurira muka small town where everyone knew each other. Vabereki vangu vakashaya ndichiri mudiki uye ndakazorerwa
nagogo mai vamai. Mbuya vangu vaiva nemusikana aitengesa mavegetable, madomasi nezvimwewo zvakasiyana. Taive varombo hedu, asi gogo made sure kuti kuchikoro fees dzakabhadharwa uye I had everything. To be honest, I never felt the absence of my parents. Asi kubvira ndiri mudiki tete, I had a dangerous weakness. Ndaida zvinhu kwete mbichana. I loved beautiful things to an extent yekuti ndikaona musikana wezera rangu akapfeka hembe yakanaka, be it a dress, I always wished kuti it was mine. Ndaiti chero tiri kuchurch, if I see some people wearing shiny shoes, I would imagine myself walking with them. Whenever a rich family drove past in an expensive car, I would stop whatever I would be doing just to watch them disappear into a distance. Regai ndingoti ndaive neruchiva ruri serious. Mbuya vangu vaigoroseka kuti mwana wangu, don't let your eyes become bigger than your heart. But nokuda kwoudiku handainzwisisa kuti zvinorevei. As I grew older tete, my desire for soft life became stronger. Social media made everything worse. Ndaiti kungovhura Instagram, ndaingosanganidza nevasikana vezera rangu, traveling, posting mapicture vachidya chikafu chinodhura, eat expensive restaurants, koiwo madesigner handbags, posting a luxurious apartments, smiling on beaches and inside first class airport lounges. Kuzodaro wedwe ndainzwa kubitirirwa, ndichizviudza kuti this could be me. Ndiwo upenyu hwandaida uhu. Ndaifanira kuita plan nekukasika, ende kutaura chokwadi, I didn't want to work, but ndaifanira kurarama soft life at all cost. Ndaiva musikana nechimiro uye chiso chakanaka. So I told myself, capital yaivapo ini nemuviri wangu, chaingodiwa chete makastoma. Zvakangotanga nekutambira magifts kubva kumadhara. The dinners became weekends away. Weekends became relationships I never intended to keep. Tete, eventually I crossed a line I never thought I would. Ndakatanga kutengesa muviri wangu left, right and center. Ndaizviudza kuti I was smart. Ndaisamira patouchline tete kwete cause ndaiva weclass zve. I only entertained businessmen, married men, maforeigner or wealthy old men. Nzara ndaichinja every week. Koiwo maperfume anodhura, musoro ndaigadzirwa after every 2 weeks. Vanhu vazhinji vaindiyemura. Hapana aimboziva kuti ndaizvifambisa sei, except for myself. Tete ndaitsikisa kwete zvekutamba. Ndaiita kunge ndagarwa nemweya waJezebel chaiye. I became addicted to easy money. Vemunharaunda vaitondiziva nekuda kwesoft life. Then in 2024, shamwari yangu Betty aigarawo kuJoburg convinced me to move to South Africa. Akandiudza kuti Joni ndiko kwaiva neeze manje. Handina kana kumbofunga kaviri. Ndakabva ndarongedza mabhegi ndakananga eGoli. Joburg welcomed me with bright lights and endless temptations. Weekend yaiti kana yasvika, ndainyatsoonzwa kuti zvakanaka kuva pano. Betty akandintroducer to maglamorous clubs in Sandton, Rosebank and Bryanston. Hamuchiona zvakanaka kutamba nemabhadhi. Now I was living my dream life. Taiti kana tapinda maclub ini naBetty aizodionas tose taive neganda remvura zve. Ndaiti kana ndoposta online, vanhu vazhinji kumusha thought I had made it. But tete chanoda kukudza ndechekuti every shortcut has a hidden price. Nhumbu ndaibvisa kuseri nekusweri. Umwe musi yaive Friday manheru ndichitobva hangu kugym, ndinzwe Hi Beautiful nenzwi govhu. Pandakati ndicheuke ndione kuti ndiani aingaundimhorisa uyu, ndakabva ndanzi tiba nemunhu weperfume inodhura. Kati ndiyo yaiva weakness yangu. Pandakati ndichinosanganidzana naye maziso, wanikwe ndeuno murume mutema akareba, a complete definition of tall, dark and handsome. Ndakamupindura zvinemutsa, hazvina kumbonditorera nguva, takanga exchange mafone number. Akandiudza kuti ainzi Silver uye aibva kuDRC. Silver aiva ne50 years panguva iyi uye he owned several B&Bs muSandton. Chero hazvo aivafamba pamakore zvaive zvisinganyatsooneka because he was a gym guy. Plus mari yairatidza kuti ndo pamusha payo. Within weeks ini naSilver takanga tatova solo namutsai. Taidanana zvaibhova Saturn tete. Hapana chandaishayiwa. We would go for holidays in Dubai, Mauritius, just to mention a few. Panguva iyi ndakanga ndozvitutumwadza ndichizviudza kuti I've made it in life. I had no idea I'd walked into my worst nightmare. Within 1 month of dating, takanga tava kutogara tose in one of his mansions.
kusantini zvese zvaiva zvakaringana tete, but slowly strange things started to happen. Kazhinji mufesi aiti akabuda pamba aidzoka kana after 4 days with no explanation at all. Aiti kazhinji kana ari pamba, I started noticing kuti he would receive mysterious visitors during the night. Ndakatanga kurota hope dzaisanzwisika dzaityisa tete, but nekuda kwekuti I wasn't a spiritual person, I would ignore it. Zvishoma nezvishoma ndakatanga kuona zvinhu zviri strange mune one of his guest bedroom yatainge tisingashandisi. Asi pose pandaedza kubvunza umwe wangu aibva atanga kuvira nehasha, telling me to mind my own business. I became curious to know who exactly was I living with tete. Umwe musi around 12 ndakamuka hangu ndichida kupinda mutoilet. As I was about to get out of the bed, ndakaona kuti mufesi anga asipo panzvimbo yake yanorara. Pandakada kuti ndimushedze, I quickly heard him whispering over strange items zvaiva pafloor. Ndakazara nokutya, ndaida kutiza. Pandakati ndikande nhando, ndakabva ndanzi tiba ndichadzimira tete. Ndakanza oti wakangwarisa, wanga usingafaniri kuona zvawaona. Aidaro nezwi riri pamusorosoro, achiuya kwandainge ndimire. Pandakanoti ndimhanyire mubathroom, akabva andibhagura netsvimbo yaiva akabata ndiye zii pasi. That's all I could remember. After some time ndakazopepuka, ndakavharirwa mubasement. Mai wanzochengetera maspares emota yake. I found myself bruised and naked. Ndakachema veduwe ndikaedza kushedzera for help, but after shouting for a while, that's when I realized kuti ndaitamba nenguva. No one was coming to my rescue. Again, I tried running away. Pandakati ndichinopinda mupassage downstairs, I realized kuti he was having a meeting with those strange guys that used to visit him more often. I overheard him telling his friends that him sacrificing me was going to give him even greater wealth. Ipapo ndakabatwa nokutya kuzere. I couldn't believe that the man I thought loved me had been planning my death. I was simply a target. Pandakati ndichinomhanya ndibude panze, vhasi raiva paside ndakangoriguma nemistake. Ndiye pwa. Varume vaya vakamhanya kundibata ndokundisunga mbira dzakondo. Kwakundipfungaidzira zvinhu zvaita kunge bute. I couldn't stand the smoke. Eventually, I passed out. After a few hours, ndakazopepuka. Waniko ndakatsimbirigwa nemadhaka kana kufema handichagoni. Asi ndaita sokuti ndainzwa munhu aichera pamusoro pangu. Within a few seconds, ndakanzwa ndodirwa mvura. Hanzvadzi, are you okay? Raiva inzwi ragarden boy. Uyo aibva kuZimbabwe wandaigaro nyima chikafu ndichizviita madam of the house. Hana kupedza nguva akanditaura kuti taifanira kutiza pamba apa as soon as possible, otherwise taizouraiwa tose. Akandisumudza tete, anga ato-requesta Uber nechikare. Nokudaro handina kumbopedza nguva, hapana aitaura neumwe. Zvino ini ndainge ndakangorukutika. Sezvinewo takasvika pane imwe bus rekwaMunhendwa raibva kuCape Town rakananga Harare. Havana kuda kubvunza zvakawanda, takangopinda vakati taizonovatsanangura yedu tava kufamba. Ndipo mukomana uya akachitanga kutsanangura zvose zvainge aona, kundiviga kwose kwavakandiita kuseri kwemba vakandisiya vachienda kuBhawa. For the first time in years, I remember my grandmother's words, do not let your eyes become bigger than your heart. I finally understood. Ndichisvika kumba, gogo vaive vakagara zvavo panze sezvo kwaipisa, vachingonditi ba vakatanga kuchema nomufaro vachitenda Mwari. Ndakavatsanangura zvose zvandaiva ndasangana nazvo. Chavakangondiudza ndechekuti I always prayed for this day. Vakandivimbisa kuti Mwari vaindida uye Mwari ndivo vakandirwira. Nokudaro I needed to go to church the following Sunday. Ndovachizikwa chino one Sunday morning, broken and ashamed, I walked into church. I expected judgment. Instead, I found kindness. No one asked about my past. They simply welcomed me. I gave my life to Christ. The journey wasn't easy. I'm still healing. Some scars remain. Ndinongotenda Mwari ndichiri mupenyu. Satan aida kundiparadza, asi Mwari vakandipa umwe mukana. I've learned easy money can hide expensive consequences. Kana paine musikana wechidiki wosakateerera. Learn something from my story. Never sacrifice your future for temporary comfort. Sorry tete nekurebesa nyaya. Thank you so much for your platform. Right, pane pandisina kunzwisisa pekuti akanga avigwa kuseri kwemba. I don't know kuti vanga vamisa pai vakamuvhara nemavhu here or what. She didn't get to explain that part. I don't know what happened. But ndizvo nyaya yakasangana nayo. Alright. Anyway, guys, tokutendeni kuna chirunga kwamaita. Musakanga makusa maode got milk aditi. Kune vanoda got milk uya. Kune vaya vane spots kumeso, vane skin problems. Got milk is your friend. Anditika
iyo inoita 200 rand 50 mils kana kuti 400 rand 100 mils. Korea it's 60 rand for 7 working days, 69 rand or 60 rand for 7 working days. That is 7 working days. My holidays, they're excluded. My weekends, they're excluded. Then the fastest is 103 rand or 110 rand. You need 3 working days. Anditika. All right. Tinokucheleni kuna chirongwa kwa maita. Mwara kutwe zvakanaka. Tatenda. Bye bye.